At Sly Media Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues. When you think of reaching the ever-growing internet audience with your video adverts, think Sly Media TV Online. If you want to pre-package TV programs, documentaries, weddings and church services, think Sly Media Productions, building bridges. Your TV on the go, anytime, anywhere, worldwide. Sorry, vanhu vari mugrupu munomu ndoda kukumbira ruregerero, ndoda kukutaurira zviri pamwoyo pangu. 1995 ndiri muparliament ndichiita independent, ndakataura kuti zvinhu hazvina mumira mushe munyika muno. Mucorruption iyi ichaticotamisa, ichatigarisa pasi. Vanhu vakati maga anopenga. Iye zvino izvi taamugore ra 2020 corruption iya iri kuenderera mberi. Corruption iyi nesuwo tiri kuibatsira, tiri kuchidzira moto. Isusu ngatiti watinenge tawana kana watabata achiita zvinhu zvisina kutsarukana zvinoenderana necorruption ngatibate. Ini ndakati ndichibva kufamu kwangu musono kumusha pandinorima, ndasvika paroad block pa toll gate paine traffic congestion, madhiraivha emakombi nevamwe vachingopindira vachingopfuura. Umwe dhiraivha akupfuura akusvika pasaidi pangu ada kundipindira, mupurisa abva auya mupurisa, dhiraivha uya ndiye akaburisa $10 US kupa mupurisa uya. Ndobva ndamubata bhurugwa mupurisa uya ndikatidzosera mari iyoyo. Ndobva dhiraivha ari kudhiraivha motikari akutaura kuti imi ambuya siyanai nazvo, mufungo kuti ndotadza kupa mupurisa mari yekokora here. Mupurisa wacho akunditi naimi ambuya mufungo ndotadza kupuwa mari yekoko here. Ndobva ndazobvisa masiki yangu zvikanzi ndimi ndiwe dongo iwewe. Ndikati ndobva mupurisa waya facilitator kumashure kwangu kuti driver waya apinde. Ini ndapinda, driver waya akunditeera akati mambuya ziyai zveupenyu hwenyu, siyanai nesu, handingatadzi kupa mupurisa mari ini. Saka chinditaura kuti corruption yacho iri kutangwa nani, hatisiriso here tiri kuikuchidzira. MaZimbabweans acho ari kudiaspora ari kukuchidzira vana kuti vaende muroad musi wa 31. Chinditaurirai kufa kuri kuita vanhu muno muZimbabwe vari kuzviona here? Ivo kwavakagara kwakafa vanhu zvekuti haikona zvekutaura, asi kune maresources, kune mafacilities ese, kune madhokota, kune manesi, kune mari, asi vanhu vakafa. Saka vari kutarisira kuti vana vakabuda musi wa 31 vanoita sei? Vanouraya mhuri yavo yese voenda mudzimba umomo. Ndakafirwa nambuya vangu. Mbuya vangu vakafa neCovid, vakafa vari paline. Kune vana vachidiki vari mugrupu umomo, musambofa makasumuka musi wa 31. Ngatizvipe nguva, haisi nguva yekurwisa. Nguva ino haisi nguva yekunorwisa tichiita demonstration tichiziva kuti tiri kunotapurana nechimwe chirwere. Hazvibatsire. Ndapota hangu ndakatadza kunoviga mwana wehanzvadzi chaiye, ndikatadza kunoviga sisi chaiyo. Kuzoti zvamuroda kuita izvozvizvi, please ndapota ngatibatsiranei, ngatibatsiranei vanhu veZimbabwe, ngatibatsiranei. Plani yekuti vatariswe covid yacho yakauya nani? Yakauya nevazukuru. Vazukuru vavari kugara navo, ivo hakuna kwavanofamba. Chinditaurirai kuzoti vanhu vakapinda munzira musi wa 31st zvichafamba sei? Vouraya here mburi, vouraya here mhuri. Muda kuzotongani kana muri mapoliticians muri kuita izvozvo?
ndiye nomuda kuzotonga chiuya imimi muende mustreet leadership yacho ngaitange yaenda mustreet haikaona kudamburira upenyu hwevana unaita hatitende mwari here tasvika kuma-60. This is wrong timing. Inonzi leadership failure. Ukaona uchituma mwana uta iyi ndiyo inonzi suicidal yamuruda kuita iyi. Suicidal chaiyo. Ukaona mutungamiriri anotuma vanhu vake kuti endai munoita demonstration nguva yeCovid inei muchibva maziva kuti haasi mutungamiriri. Mubva matoziva mega kuti haasi tori mutungamiriri nekuti mubvunze kuti muda kuzotonga ani. Tese tapera. Iwe wadi kuenda. Ndapota, you will never meet these people when they are in power. You will never meet them one-on-one when they are in power, even to shake their hands. Even to shake their hands, I repeat, you will never. What we are fighting for is to build. Isu tinofanira kufightira kubuilda enabling environment. Tofanira kufighta kuti corruption yacho itange kubva matiri isusu wacho tisinova corrupta. Ngatitange isusu wacho tikline nyika yedu. Haikona kuti tiuraye vana vevamwe vanhu. Iwe mwana wako haasi kuenda mustreet umomo wakamuvharira mumba uri kutuma vamwe vanhu kuti vanoita shamhu dzevamwe vanhu. Ndatenda mazvinzwa. Inini ndiri kuchema ndiri mumba izvozvi. Tese tiri kungotaurirana pamafoni. Tiri kutadza kunoviga munhu. Tiri kunotadza kunoviga munhu. Hama. Tiri kutadza kunoviga munhu. Tiri kuchema tiri pamafoni. Saka taurirai vana venyu, vazukuru venyu nembuyo nana mbuya nehama dzenyu dzese dzitaurire. At Sly Media Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues. When you think of reaching the ever-growing internet audience with your video adverts, think Sly Media TV Online. If you want to pre-package TV programs, documentaries, weddings and church services, think Sly Media Productions, building bridges. Your TV on the go, anytime, anywhere, worldwide.